Ngamira pamberi pedara mambo mutasa. Ngamira pamberi pedara mambo mutasa. Chisembe chokwadi. Chisembe chokwadi. Ikaipa chabatfane mosi. Ikaipa chabatfane mosi. Marari mbatsirwa. Marari mbatsirwa. Pamusoro changami. Pamusoro nakukuta changami. Pamusoro hiyo nababa mitana mimi. Nyaya ndinayo yakaitika last week. Muswe manje makuseni. Ndakauya kumanika bridge uri muswe Saturday. Ndafonerwa kuti sekuru yabomoa shayi. Semunhu andaigara naye zvakanaka. Ndakafunga mwoyo nganiri kuchema sekuru. Foshwa ndakabva. Ndikauya ndikasvika ndikachema sekuru muswe Saturday. Sondo vataenda kotora chitunha pamutare. Vatadzoka nana mbuyi wangu. Manje makuseni vanhu vakafuma kupuwa tea. Vanhu vachibva vamwa tea. Tapedza kumwa tea iyaiya. Mbuya wakataura muromo wekuti iwe mamirika iwewe box wakatasana naro ndiwe wakapa hamunyari namunobve mushonga wekuti wazore baba wavo kuti adi kuti afe. Ndakati mbuya mashoko emutaura mukutaurisa here kana kuti muri kujoka henyu. Zvikazvo ndatokutaurira ndizvozvo handisi kujoka ndiri kutokutaura kuti ndiwe une mabasa aya nyatsatarisa boxi. Kubva ndakuchema mbuya wakasimuka bvaibva ndigarira pamakumbo kwakundiputa masorodzi wachiti nyatsatarisa chini boxi. Vandanzwa shungu bva dzandibata. Ndikati ndikazoguma ndotoita noise pai muno murufu azvibvumirwi pamutemo. Vandabuda panze ndakanonga makapu andandinawo vandabuda panze kuti ndiende kodini ndiende kocheka hangu makapu ndigare kunze. Munin'ina wacho wakapindura kuti munhu ngaataurirwe chokwadi. Zviri right munhu ataurirwa chinyi chokwadi. Wataura mashoko avo iwayo handina chandakakwanisa kuita kana chandakakwanisa kutaura. Ndakabuda panze kuti ndizi makapu ndotondora kuti makapu ndakatsveta mudengo. Kuti ndizoziva kuti chii chakaitika ipapo kana kuti chii chakaitika ipapo handina chandodini chandoziva. Ndakazongopatika ndaunganirwa ne1 mari yanyagomonya yake yapinda ngekuti wakapindura muromo wekuti wana wangu inini wachichema akati muri kuchema chii munoziva kuti mai wenyu muroi ndimakatanga kuti mai wenyu muroi muri kuchema chii muchiziva kuti mai wenyu agara ari muroi. Hamufaniri kuchema muroi afaniri kuchemerwa ba muri ngauzwi chokwadi. Saka ipo papo paro pakanditibatiba zvindakati zviri nani ndondoone nyaya yangu kudarikwa mambo ndojekeserwawo kana ndiri ndakaya kana zvakadii ndodudzirwawo pachena. Ndiro rangu randinaro izvi. Mai wapinde azani Joyce wacho naElisa ndia mukadzi wacho akataura ndei musapinze nyimbo yakuda kunanganidza kuti chakati chingoendai pamutaura kuti mimi makataura kuti ndiwe wakauraya munhu ari mubhokisi ndiwe wakapa wana wako mushonga mukagara pamakumbo mukamukuta misodzi mukati nyasa kutarisa bhokisi ndizvo makadini ndakamuti mai muri kutora magumba musoro pachiri ndini Elizabeth Matiza ndakamuti uri kutora magumba uchiwopa wana wamaikuru. Handina mutori muroi kana zvese zvakutaura zvebhokisi uri kunyepa uri kututsira handina mumbotaura kudaro. Ndakati uri kutora magumba uchiwopa wana wamaikuru magumba kunze chete ndezvakataura. Nyaya iyoyo yanga yambotanga sei kuti muri kutaura nyaya magumba imakatarisana nebhokisi? Nyaya yakanga yatanga kuda izvozvo wana waikana kuti kwazi todauraya mombe panapa tatuita zvechechi. Saka iyo waiti posha wana kuti wana wadzinge vanhu vechechi panapa itu zvechechi panonipa nyamupembe. Saka zvese zvavanga wakuita zvese ndada kuti vanhu wakuita chinyamupembe chavo. Ndakati iwe wakuita magumba wana zvawakuita chete. Handina mbomuta kuti kana zvokuti wana box anombotaura izvozvo uri kunyepa uri kututsira. Madita chongetsa pamombe chii? Wana wakati baba edu hawana mati baba edu nyamupembe toziva kuti nyamupembe mukuru. Saka isusu toda kutora mombe tidini tiuraye. Inini ndakati zvitanga taita zvechechi kana tabva kumakuwa vanhu munotora henyu mombe modini mouraya tabva kumakuwa. Asi izvozvi munhu ari mumba mutemo wechechi hakudini hautenderi. Ndozvandakataura chete. Pamwazha hongu muri yezvizere ndikwanakuni hongu waizvizere. Saka mutemo wamwazha vanotata yenyama aweye
Hawa nyama mtumburu mumba, si mtumba wakabuda wanotouraya ino. Ndozvona ndakavataura. Tina mupuma uroiba yakati kuita magumba nambuta zvingoi kana zvese zvauta zvebox anambuta zvebox anambuda yekuti dzingaiwa nevechechi imimi itai kuti mombe iurayiwe pano wanga uri kusha against chechi ndozvazviripo pamba paina against chechi imimi akanga kunze kuti ndiya kutaurira vana kuti mombe saura ndiya kusunga kwemunhu kubuda mumba nekudzoka mumba hapana zvaasina chataura muti azindakamboda kusunga nekubuda nekudzoka imimi instead kuti ndaise bhokisi remurume wafa muri bhizi kutaiswa maruda padhori kupinda padhori tati tikuda munhu akamunzwa achitaura kuti wana itai kuti mombe urawe ndiani ndiye munhu handina kumbotaurwa hamuna zvamakanzwa saka kuti mizoti ipfungwa dzenyika ipfungwa dzenyika ipfungwa dzenyika saka ina dzakuitwa kana dziri pfungwa dzenyu ini minzi kuti munhu kwava mashoko ari kumakataura makataura handina kana muchikwanisa kufungira munhu anongodzisungirira kudzoka kuti ari kuenda kutaurira vana vangu kuti wana wachi warambe kuti mombe urawe kuti wana wati mombe urawe handisi hapana munhu akutaurei makangogara matongofunga kuti uyu munhu kabudire kare kuti akao ndiye ari kuenda kutaurira wana wai makafunga iye musina kufunga wamwe wanhu yese kwanyakombo ndaiona nematongero shamwai zvaita vakatonga zvakawanda kana vana mai chaivo aidambidza kuti musagezese chitunha munhu agezese abva upara vakada kuti muchete kenduru pamusoro pebhokisi hatichete mukenduru kutonga kwake ndogwendakanga zvosvika kuti ndizotaura izvozvo iyo munhu anogezeswa here abva upara unongochurirwawo chirango kuti musati kana muri wechechi moti zvimwe zvechechi tinoita zvimwe zvechiwanhu toita zvimwe zvechiwanhu hatiiti kana mafunga kuti muita zvechechi itai zvechechi kana mafunga kuti munoita zvechiwanhu ka itai zvechii musazvimixipa murume wenyu makapinda chechi achiziva kuti ndiyamupembe asanga ari muchechi asi aizviziva kuti ndiyamupembe saka chaizotadzisa kuti vanhu vaite chinyamupembe chake iye afa chii iye ari muchechi ari mupenyu aichiita chinyamupembe achifa makunoti iwewe garisaite chinyamupembe asi imi maizviziva kuti ari chechi aizviita nyamupembe wana nyamupembe wese vatinoziva isusu wanotoenda kuchechi wanonamata asi kana taakutsika dzedu ndiwana nyamupembe wanoita chinyamupembe kazi kana murume wenyu angari munhu wenyu here kana afa zvine zvakamira sei handimi mukafuma musipo vanhu vekumucha kwenyu ndivo vanoita zvinhu zvese zvine chekuita nemi imimi murume wenyu afa munoenda here koobata zvekudzinza kwevanhu kana kuti mimi munochema murume wenyu makanyarara wedzinza wachiita zviro zvavo kozi mimi ndimi makauya mumucha mevanhu ndinotaurawo zvanenge akataura ndizvinenge haatauriri mimi anotaurira izwaimwe tanoti kubatsire imimi muri muroorwa muri mutorwa kwanyagomo arika muri kana wana nyagomo wakuita zvinhu zvavo zvekwanyagomo imi munotomira pasaiti because imimi pamunofa imimi wana nyagomo wanotomirira kutaurirwawo nehama dzenyu kuti takudai munotosuma akanosuma ndona nyagomo kuti mwana wenyu adi aenda pati parefu hatiti saka peposi yekukusumai kuhama dzenyu ndei kana iye murume wenyu achikwanisa kutondi kuti mukadzi wangu ndokwanisa kuita zvandoda chinhu chamunofanira kuziva ndechekuti kana uri mukadzi ita malimits ziya paunotangira nepaunogumira
kana zvinhu zvaazvedzinza haumo, asi kana zvinhu zvaazvemumba mako nemurume wako urimo, asi kana zvaazvedzinza udii haumo. Atitesa ndii because uyuka mai muripo handisi, asi kana murume yanga ino mukadzi umwe newana neumwe mukadzi asiri wakadzi wenyu, yes imimi you are the surviving spouse, but don't forget kuti imimi muri surviving spouse. Wana wemurume wa whether wakadzi 10 wakaenda before imimi, they are the beneficiaries of the estate. Hapana chinhu chagosi chamunoita imimi, wana wagosi pasina. You cannot dispose of anything in the estate right now wana wasiri chii wasinga consent kune zvamune maronga. Yes, you are the surviving spouse and you are in charge of the family, but pane zvimwe zviripo zvamusingakwanisi kuita zvinoda wanhu wewanyako. Zvapodazvino mukati munobika nyaradzo, munoita nyaradzo. Are you telling me kuti munongoenda kuchechi kwenyu motosvika motodaidza vanhu iti kuti yaitike nyaradzo wananyagoma mawasuma? Ndizvo here zvenyaradzo nekuti chechi kwangu hatiti nyaradzo, iwe kwanyagoma ndo vanoita vanoronga zvenyaradzo. ndosaka ndati nhasi unoona nyagoma wati kuita nyaradzo handipo. wana wanyagombo wese wagosi wese wanopinda here mwazha Kwete. kuwakati baba vakati ndichazobikirwa ndoze chenu kanda Vanobika wana wacho. vanobika wana wacho imimi chitendero chenyu hachidii Chitendero ipapo mumbori bheri kuti chitendero chenyu hachidii. Saka chitendero chenyu zvasikabvumi hamudii hamwiti, munoregera vanobvumirwa wadii handizvo. Right, chimwe chenandikuda kwese kwatikutaura kwese handiyo nyaya yangu i-offside yatiri. Nyaya yedu iri pekuti makati munhu uyu munhu akarara umwe ndiwe wakauraya, mukagara makumbo ake mukamubuda musodzi kati aiwa musodzi yozokuti aisakuesa kuona zvakanaka ona isangoona. Andika tobva tabva ipapo, andika tobva takubvunzai kuti imi mukati aiwa nyaya yangu naye yanga iri kuti ndiye anga achitaurira wana makuhwa ekuti rambai kuti mombe iite sei, mombe iurayiwe. Tikati akakuudza izvo ndiani mamakagara kubhokisi rechii remurume, mukati ndaindoona kabudire kake nekapindire kake kuti munhu pane zvaari kuronga. Tikati aiwa kubuda nekupinda hazvirevi anything, asi mashoko. Akakuudzai kuti ndizvo ataurira wana, anofanira kunge ari munhu anga aripo pane wana uyu achidii achitaura. Imi mafungira asi pane wana hamudii hamupo. Saka pamakazwa mashoko aya ngepi? Saka kana muri kuti asofunga izvo makagara kumusoro kwebhokisi remurume, chinokutadzisai manje kuti mutaure kuti munhingi uri muroyi chii? Kana makwanisa kuita pfungwa idzodzo makagara mega kai, probability iri very high kuti masoko iwawo munokwanisa kungovataura because pfungwa dzenyu dzamuinadzo takatarisana nemunhu uyu ikoko dzinosvika. Saka chandandoda witness, asi witness ndadii ndaishaya. Saka garai pasi mirai ndati garai pasi. Umwe asaitwa ndiana Maria Nyagomo. Maria Nyagomo runzi wewe wakati kuwana wamai avo
imimi mungashamisika neuroyi hwamai wenyu, asi imimi ndii makatotanga kuti mai wenyu uroyi munoziziva ndizvo. pamusoro changamidzi unokurukutesa inini nyaya yakaitika ndanga ndisipo pazvakaitika mukicheni, asi ini ndakazoona mai Amerika ari kuchema ari paberere. Mai Amerika ari kuchema ari paberere ndobva mai Amerika akati ndikati uchemei akanditi kwazi ngazivi uri muroyi. Ndikati wazi uri muroyi, saka zvakushamisa here kuti wazi uri muroyi panapa. Haana kutidaira mai Amerika, wana wacho ndobva wakabva wandidaira kuti nyaya haifanira kugumira panapa, mbuya inofanira kuenda mberi. Ndikati kana muti nyaya inoenda mberi muri kuti chii, yekuti imi mazwa mai anyu ari kupumwa here. Akati nyaya inofanira kuenda mberi. Ndibva ndanesana nao ndikati imimi wana inini munogara kutaura mai anyu kuti muroyi. Ndine pazhinji pandinobata, ndakambobata musikana umwe kunyasha pamanika bhichi, akabata mai wake huru weki kudai ari kunena mai kana ndiri kunyepa mai Amerika vakomenda ndichibva ndamununudza achinditaura nyaya yekuti mai muroyi. Saka ndobva ndati kuti imimi ndimapa mai wenyu jambo, kana ndakazvitaura Changamire ndikandimapa mai wenyu jambo, kana dai ataura kuti muroyi ndimi mapa mai wenyu jambo iroro rekuti mai wenyu muroyi, nekuti imimi wana ndimakatanga nenyaya yacho pano, kana ndiri kunyepa mai Amerika vawadaira, nekuti kana kumba kwake mai Amerika asisi kugara kumanika bridge akadzingwa nevana pamba pake nenyaya yekuzowana muri muroyi. Aisurprise nehanzvadzi yacho iri kutsigirawo pamwe handisuziya, nevana vacho wakupindirana pamwe nenyaya iyi kuti watiunze kuno kwakutotanga kupindirana nenyaya iyi, wakanga usikapindirana vanhu. But aisurprise kuti mai Amerika ndaitomununudzira akutonditi ininiwo futi ndindakakuti muroyi. Ndinotondinetsa nanasi. Hamuna unzi makati zvimwe matobatsira uzekuzekuzvi zvamataura mabatsira zvakawanda kuti mati zvakushamisa here zvaisafanira kushamisa because imimi amakazi nekutoona vana vari vachiakiuza chi mai, asi mai angaruda kutorewo seevidence dzekuziva kuti makamuona ari uchema abva mukutaurirwa uzi uri chi munhu amutaurira direct kuti uri muroyi ndeava, asi imi makachizoenda kokomenda second phase yekuzwa munhu ari uchema bemutaura kuti aiwa zvakushamisa here iwe. Handiti ndo zvaunongotaurwa here nevana vani wako. Imimi zvamakaita zvazvisina kushanda zvinochiongororwa ndichangamira kuti kana mataura kudaro mazimu mati munhu muroyi here kana kuti mai Amerika ataura pamusoro pacho kuti iwo saka uri muroyi, ataura panapa akamira panapa. Mai Amerika akomenda kumashure kwacho achiti saka mari yakabva handiti saka uri muroyi, uri uramba sei kuti uri muroyi, uri muroyi ndisina kuzvitaura. Izvi hazvinonetsi nyaya inyaimbonetsi andika mai vagara ari kumwa newana handizvo hazvichatokushamisi hazvichakushamisi kuti mautoziva kutoti asi nyaya yapo yaiye kuda kupruva kuti zveshuwa mai Amerika ichi muroyi here sekutaura bcause hausiwo wegaka une mhosva, aroti mai gosi une mhosva, iwewe une mhosva, wana wekudzipa mai pahuro achiti muroyi wane mhosva, wana wekudzinga mai kumba wachiti muroyi wane mhosva. Asi chese ichida kupuruvwa chinhu zveshuwa mai muroyi bcause tosara kuti nemubvunzo kuti sei wanoiswa rumbo kuti uri muroyi, wari kumboonei pauzi akakushatai mhosva here kana kuti kushaya mazino zvikushata ari zvakona. Saka tikuti isusu aiwa mai Amerika unofanira kucheneswa pamberi pechi munhu wese, then kana mai Amerika adi acheneswa handiti tochiti wana wangu aya makashaisha kamushango, iwe Maria wakataura zvisingatauriki, iwe Eliza wakataura zvakataura shangu murora shangu. Aso wana wakadzi pamai apo imhepo yeuroyi vamai here kana kuti imhepo yekudzinza kwavo uzokaona mwana anobata mai panowo futi nyaya besides umwe wani wamai, mwana anodzipana namai kana dai aine zvipi zvaazwa zvekusvika pakutowadzipana namaika kunoda kucheneswawo futi. Ndimbobvunza kudzinza ikoko ndinambobvunza ukama hwamai Amerika nemurume wekufo
Wakambomira sei? Sekuru. Sekuru pakudii? Vanhu vekwaMkoini, vanhu vekwaNyagumo, vanhu vamwechete. Muroora zvikuru. Vanhu vekwandorikana ndevekwaChimbadzwa ndevekwaChimuriwo vanhu vamwechete. Muroora zvikuru, murume wake muzukuru wekwaNyagumo. Murume wake Ehe. muzukuru wekwaNyagumo. Exactly. Tichimuona tinoti mukoro isusu, murume wake maimirika. Vakachatirwa tetisununguka. Saka tirikuti isusu handina kuona chandinoda kuedza kuona. Chandinoda kuedza kuona saka it means kuti maimirika muroora zvikuru. Muroora zvikuru. Kwani? KwaNyagumo. Murume wacho uri? Murume wake akafa Rafu. Rafu akasofa kare. Akasara aripo pamba paMkoya. Ndo paakasara ari. MaiAmerica esachi akamborambana naRafu. Kubva aenda kumba kwawo. Kubva adzoka. Vaazouya kuchengeta murume wake arwara kusvika murume wake afa. Saka paakazobara mwana wake mukomana uyu, gonda iyo kuzofa. Wasikana waitaura kuti mwana handiwe pano. Saka ndo nyaya yonetsa namai kuti ibvai pano muende kumba kwemurume wangu akaroorwa azvipa baba wagonda. Mubve pano. Ndo nyaya inetsa newana wake. Menodzoroi kuti wairoya nasese. Vanhu vatokudzipa mairo. Mwana wekudzipa mairo. Uyo arapo. Mibvunzo yangu. Wakadzipa mairo. Maria. Akamudzipa paManika Beach. Kana nasise ari zonga waripo. kuManika Beach kwakuenda kuti pamsi. Kana ndurumye paMamerika daira chokwadi chaMwari kana usikanyepi. Daira chokwadi. Chekunye papi. Mwana akakudzikwele. Sitandia nini? Pamusoro wadare nyasha. Pamusoro wadare. Pamusoro changamika. Ndingati zviro zvekudzipwa nemwana. Ndinodzipwa nemwana asi kuti kunetsana nemwana wangu. Paataura pwendi yataura kuti ndainetsana nemwana wangu nenhorwa yemukomana. Ndofunga kana sekuru waboerisa. Vanozviziva kuti ndakatomboswa mbakona kuti sekuru ndanetsana nemwana. Hakuna sekuru. Ndiyo nyaya yendakambonetsana nemwana ngenyaya yemukomana yekushaika uyu. Handitika. Ndiyo nyaya iri pachokwadi. Endi zve mukati memhuri yangu inini handisina daka nawo. Vana vakandiripa zvakatodini. Zvakatotsvairika. Nevana vangu taapai. Taklosed pamwechete. Kuti mai takakutukai, sorry. Mai takakutukai, sorry. Kuti ibvai pano nemwana wenyu. Ndiyo nyaya yakandiripawo. Ndati ingiri nyaya yangu haisi yekuba. Nyaya yangu iri pekuti uyu wati makadzipa mupublic. Muruzi muri muroyi paManika. Handina shoko iro kunambona. Pakatoiwazwa naArice wanga waripo. Handina shoko. Wamwe wacho ndo naArice nanani. Kana mbeyezo mwangu waripo. Unotengesa tesemsika. Taitengesa tesenguru yati kumusika. Wanga waripo kuManika. Vanhu vakawanda vakanga varipo. MaiAmerica kana ndokutora kuti zvese uri kunyepa. Alright, it's okay. Chigarai pasi. Vese garai pasi. Imi magarire yenyu vanhu zvamugara. Magara munombowirirana. Ine handina problem naMaiAmerica asi kuti iye ane daka neni. Inini pamberi paMwari chaiye. Daka nemunhu handina nekuti nguva yacho yekutostresana nemunhu handina. Ndinoshatirwa nekuti ndinohwadziwa nekuti MaiAmerica anonyepa. Nyepa chaiko chaiko. Hagumi nyaya. Alright, it's okay. Ndinodawo someone ane pfungwa dziri independent. Mirai. MaiAmerica hama dzako dziri. Hama dzangu dziri munhu. Ndovanana. Ndine hanzvadzi nemuroora newakorori newakunda vangu. Wakorore newakunda vasazisa hama dzako. Hama yako ihanzvadzi yako. Vana wani wamai wako nababa wako ndiyo hama yako. Avo wasikora vari paruoko navari kutokudzipa.
Itorisaini kuti kana kudzimba itorisaini kuti hawana inewe. Sekuti makambodzizwa ere nyaya? Ane ipi yakuchangana? Idzi dzekudzimba idzi. Chikurwa nyaya yake yokunetsana nevana vake Gideon Saunyama. Nyaya yake yokunetsana nevana vake haina kutanga nhasi. Inyaya ine makore kubva mukoma wangu wasati vacheka 2019 takaigadzirisa nyaya kwamberi ikapfuura. Zvinouya mudzimba kana vanhu vachigara vachionesana, asi kana zvisina kusvika kwandiri handigoni kuzvipupura kuti zvakaitika here kana kuti hazvina. Marufuma mamuri Nyanga ndisipo. saka mamusipo kasika zvinhu zvese zvatoda kubvunza hamuna zvamunokwanisa kuti tibatsira hedu sedani. Chatatu kuda ndechekuti kana kune imwe ripoti yakamboiswa mumashure yekumbozi hama dzangu magariro andiri kuita sekuru ndogara zvakadai newana ndakadai. Saka matoro dambudziko rakauya kwamuri miranga renyaya yemwana mukagara nepo newana pasi nyaya dzenyu mukadii Yakatomboita kudare kwasabvundeka ndokwandingamboita yagadziriswa nyaya. so that one is yapera. Saka yatana izvi mamusipo ndiyo yeparufu ine uroyi mukati. Saka inini message yese inenge yekuti kuti titi akakanganisa ndeupi asina kukanganisa ndeupi. Ndaifunga kuti pachaita neindependent person anga ari mumukicheni aripo here akaona mai wakagara pamakumbo amai chakamira. yes Nyaya yakaitika ndisipo. Asi hanzvadzi yangu ndokubva yazouya. Ife ndakatanga nadzo mudzimai wangu anga ariko ndokubva vandiudza ndozvaitika. Pandakazouya ini ndokubva ndachimufonera. Zvandiri kunzwa ndizvere akati hongu. Tikati chiuya tinzwe. Ndokubva auya kumba. Akatsanangura nyaya yake sematsanangura anga achiita. Akabudisa foni yaakabudisa ine mari yakaiswa mufoni yakazoteerwa chinzi takupa mari yekukuripa. Kana ukasateerera kuzvatataura isusu kuti takupa mari yekuripa unozvisa kuti tinopenga. The message irimo mufoni ende mari iyo ndio yatakashandisa kuya kubadimangara nyaya ino padare. Ine zita remunhu anonzi Joyce Matiza. akatumira mari ndiani? Joyce Matiza. Simuka Joyce. Ndini Joyce Matiza. Baba mkuru wangu wakashaika Sanyago. Ini ndakagara nasisi wangu mukicheni. Maimbirika kutanga kufa kwakaita baba mkuru wangu wakatosvika. Tikagara nawo wangu atorisaidhirana mai yekwa Mutimba Nyoka. Wangu atorisaidhirana mai ere kwa Mutimba Nyoka iwo Maimbirika. Maimbirika zvaari kutaura zvese ishe kunyepa. Kana mudaidze ng'anga inotipisa nemoto isati tsvi, Maimbirika unonyepa. Maimbirika anombogarirwa pamakumbo nasisi wangu kuzi Maimbirika uri muroyi. Maimbirika akanzi Maimbirika uri nyoka. Ndandirimo mukicheni nini. Maimbirika uri nyoka. Uri kuti uchibuda muno uchienda kotaura masoko ari muno kunze. Uchibva futi nemamwe kunze uchipinda futi nawo muno. Maimbirika rega zvauri kuita. Maimbirika akanyarara. Maimbirika akazodaira papaya. Akati mbuya masoko emanditaurira muri ndiribuda kutaura vanonyu kuti kudii. Sisi ndo pakati zvandakutaurira izvozvo. Handisi kuwanunudzira kuti sisi wangu kana kuti kudii tiri mudare ramambo Mutasa. Saka zvadaro Maimbirika akabva abuda panze. Ini ndakabva ndatoteera panze paya nombozivawo kuti Maimbirika atounganirwa nevanhu. Maimbirika anga ine sketi yake yegirini pfupi yakadai. Maimbirika atorara asimudza makumbo mudenga. Ini ndakatofunga kuti Maimbirika arutedzera zvechinyamupembe zvazviri kuitwa panze apo. Ndozvandakafunga ipo. Ndikati Maimbirika chinyi? Maimbirika akati sisi wako wanditi kwazi ndiri kuita makuhwa newana wababa mukuru wako. Ndikati Maimbirika sorry, wona zvawakuita vanhu wakutotarisa iwewe. Wekubika wese wanga waripo village redu. Kana waripo wadoda kundipupurira. Wakatouyapo wakamira. Maimbirika chii? Zvikazi ndozvanitaurira Maimbirika iyi. Anditi ndiri kuita makuhwa inini. Ndikati Maimbirika iwewe sorry. Wona vanhu vechechi wakanyararidzwa kuzi panonge panyamupembe. Saka iwe kana kuti chinyamupembe tinokubhadhara. Chii chauri kuita Maimbirika?
maimirika akati ehe ndiri pei ndikati uri kudei ini ndinakamubvunza ini maimirika uri kudei kuti usiye zvauri kuita izvi zvekuita noise vanhu havachabiki vanhu vangapa chinyamupembe havachatoiti iye akabva atotanga kutochema kuridza mhere saka ari kutiti inini ndiri kubuda munomu ndichitaura makuhwa saka ari kuti ndini ndauraya murume wake here mbuya sabhuku akadarika mbuya sabhuku akati iwe chiiko iwe zvikazi maiwaya maireka yandu ndaita makuhwa saka ari kuti ndauraya baba wasekai ndimaimirika uyu maimirika ndokubhadhara chinyarara zvauri kuita ndikazi munoyomba kwangu ndikati aiwa vana vati vanga variposikana ndikati handei pasaidi pasina chii pasina wanu because maimirika ane masekutoonyerwa newanhu kuramba rungoita noise panapa pataenda pakona namaimirika maimirika akati nindoda mbudzi 4 ndimaimirika ndiri pei maimirika ndikati muda mbudzi 4 maimirika isati dzoni ndikati asi maimirika tinogona kukuwanira something chinyarara kuchema pane wanhu iri nyaya yekuti ndiri kuita makuhwa akati makuhwa andiri kuita inini saka ndiri kuzi ndindakauraya baba wasekai sisi wanga unogara pamakumbo pake wanhu wanga urimo wangatokupura nememvuri wanga uri muno wangatokupura sisi wanga wakasimuka kugara pamakumbo maimirika aiwa kunyepa pamberi pajehovha mwari kunyepa maimirika zvadaro maimirika takapedza rufu tese tikanowiga baba mukuru tese namaimirika tikadzoka kowiga munhu tese namaimirika tikagova mbasha tese namaimirika akazodzokazve maimirika ndikamupa nhamba dzangu kuti maimirika wozondifonera iwewe kana uchida chinyi zvowataura iwewe maimirika wozondifonera maimirika akatora foni akandifonera akati maimureya maapapi nekuti ina ndichagari kuno handi munozviziyazvo ini ndaugara kujenya maimureya chiuyai but ini anoziva kuti anga ine emu yekuti mari yeku yekomangara kwamambo anga asina angatoda mari yangu ini ndiri kutoti arudini akuda mari yekuti zvapera zvaanga achiita zvekukanasa vanhu vanga uri kuita basa panhamo maimirika ndamusendera mari akauya futi maimirika kumba kwasisi wangu vanhu vanga vatoparara abva angosvika zikazi ndakasiya kahomwe katendi kangu mene kangataura nekufunga bebranket inini manje ndandiri mudaini ende ndakatomuza kuti maimirika yadini auya ndikati okay akuda mari iya yadini yanditi wewe ndibhadhari masoko ataurani sisi wako ndobva ndati alright iye bva nditi maimureya warimwero ndikati ndirimo indakabva ndangoziva kuti okay inyaya yemari inini vandamupa $31 kuti ndizomupe $31 iyi maimirika aida mari inokwana 2 mbudzi pekutanga aida mbudzi 4 ndikati ini handina mari wana wacho wari apa uyo neuyo akataura kuti mama aida mbudzi 4 kwamuri mimi dzekuti iwewe sisi wako wandituka kunditi yaroda kuseka kati kuseka iko anoda mbudzi kwamuri kuti sisi wako wandituka kuti ndine makuhwa ndiri kufamba nesoko kubva muno nchibuda sei sisi wacho asina kubhadhara iye mutuki wemhuri zvenyaya inini ndakabuda kunze ishe handiziwo hauva kuti nyaya iyo make sense makataridza kuti muruda parutaurwa munhu ari independent kana neutral makati muda kugadzira solution yekuti vanhu vanyarara bcause mukati hamuzivi imimi makapinda muruda kubatsira situation yekuti nharo dzaya dziripo pakati pasisi venyu namaimirika zvakaita kuti imimi muti saka ini ndichakuripa kutoti zvinhu zvidi tifambe mberi nekuiga chi then kungoti ndo matsananguro yamunofanira kuti mungwana makutora nyaya yekuti maimirika vati akuda mbudzi 4 ini murumanya mangwedza kunditaura ine kuti she was justified to ask for mbudzi 4 because mama mukanganisira but ndi kuzvitarisa mari kuti chamuri kuti mimi anga kukanganisira ichii anga akanganisira bhodzi azi nyoka wataura kuti wakazi muri nyoka akaziri nyoka nasisi ukuda mumba masoko chibuda nose mataura saka tinogona uchizoita tinozi manje nyoka chii ndo kwatineta kuti nyoka chii makuhwa kuti anoruma achifuridzira nyoka inouraya anoruma achifuridzira ishe anoti akauya ndikauya pamuri changamire ndokuudza izvi kutaura avo ndopedza kubva kune ava ndouya futi kunemi zvibatika munhu ukati munhu ukataura nenyaya yenyoka nyoka iri poisonous ukaya poison yenyoka unofa saka ukati munhu nyoka zvafana kuti wakuti zvamufana kuti rumuurayi wambomusana kuti rumuurayi
ukati munhu uri nyoka irimidzi uri mutakati chances are very high dzekuti unouraya. Saka imi ndo zvamamururipa Ishe chakamiri mai awa kuita kwawaiita panze pakatotadzisa kana kuti vanhu vanga vachibika wabike because vanhu vese isusu tikatofoa isu hama dzedu dzakutoshaya vanofara ngevarume venyu imi vana bhosi nehanzvadzi dzavo nevana vavo vanotora mombe dzedu nyama dzitoda kufidha vanhu vanotora madringi vanotora everything vanotora iwa saka kana zvakwenyu manje zvakuti vanga zvisingaitika imimi vakuitirwa manje zvarema kunza tisadzinotiremera maisha takazova pagoahedi tachitai vakataura vese ini ndosaka ndokubvunza vese vakataura imimi muda kuramba zvinoita isusu tikafa kwedu you do what you want. Munouya kana kuwetera mumamuzi kubikirwa nevanhudziyo munowetera imi mutora misoro muchienda kuyaumba kwenyu nyama mukada kumwa kuzvuzvurudza pasi munozvuzvurudza you do everything zvamoda yangu nzeve yacho ndabata gumbo remombe ndakura chidya chacho chato changu haiwa isusu hatinei nazvo pa handika asi zvinotirwadza handiti kuti chidya chadii chaenda nhasi zvaakwenyu manje maakuitirwawo manje maakurwadziwa manje ndati maakurwadziwa here kana mudaita unyamupembeka make sure kuti kwenyu mune mbudzi mune mombe dzekuti kana mazofawo munocheka ikona kuda kutaimira mbudzi dzekuna kuti vanhu vanovaira shumba kana wafa tozoya mbudzi dzavo nemombe imi micheketaiwo mbudzi dzenyu ana yamupembe yakona kuti parufu yamupembe roiwa matemba muye matemba saka imi asi kwedu isu tapa kutora mombe yatenda nyaya rudi moneka ndozvandotaura gosi anditi gosi pakafa ubongi gosi akanetsa katora nyama mukoro gosi mukatoiya imba kwenyu pakafa mabongi asi iye gosi wacho afa mota paura vemombe muruti mota zvebudzi nepatemba vamwe gosi uyu ainyima swenyu saka iye akaona kuti mombe dzangu dzingaenda bheta nditizire kuchechi ndosaka ndati besides kutizira kuchechi kana gosi akaenda kuchechi mwana wake chaiwo chaiwo wana gosi ava hawasi kuchechi ba auruswera udhakwa pamanyarura wari kuchechi ndikuti uyu mukwambo uyu koyo musambo mushorei wakatoshandiswawo ndigosi kuti ataurewo zvazviri kunetsa paumbapo sezvo muneka munoya kwedu isusu mutichauta iye wakatoshaudwa ndo zvaakaita izvezvo zvijairirewo kuti kana munhu ndizvo munoitirawo wamwe kana zvaakwenyu zvisakurwadzei nhasi mwaya kudare kudoko nenyaya isu tazitiri mbavha tiraroi tinotukwa kanganirwa nenyamupembe timurimbuka munotituka kanganirwa imi mazotukwa manje nhasi maakuya mudare manje everyday munotituka vanhu asi nhasi mazotukana mega manje atora mabvisa mari edaro asi handibvisi ndinyamupembe uyu haana kubvisa bo andikangona ndo wanoda zviro zviri kwavo asi zviri kwavamwe saka ini ndikutaura chi gaizika wazukura nekuti zvaitwa nemaimirika asi dai anga ari murume wamaimirika akazviita mudai makanyarwa because wazukuru vane raiti kuzviita ndivudhati raiti kuzviita asi ndikusha kuti mimikwa mangu unokedzana nekutumisumudzana matemo nekuita sei kwasidi isusu panapa munotita waroi kangani panofa mambo pese munoti accusa machinda ndowazvari kuti mauraya munotita mhondi imimi imi munotituka muneto nerwiyo munadzo imimi dzekuti imba
asi nhasi maakutukana pachezvenyu manje maakuona kugwadza kwazvinoita vananyamupembo wacho ndiwo toita bp asi ndiwo anova rujamba mudenga wacho akapfeka zvuma zvima zvii tarisa kunoko kutoya diti rakakwira uya hasha kufemera mudenga imi munoya panapa andika makapfeka zvinozii zviya zvimukumbo wejongwe munozviti zvii mazuva mataiti amuti mataiti titovaziva semukumbo mukumbo wejongwe tichikura semukumbo wejongwe imakuti mataiti but munoya panapa makapfeka mataiti muchidii muchida zvichazvotora usati mbotauri chiro wamwe wauyawo kwenyu wakuitawo zvavo kwenyu maamukoti mauya kana wazukuru wenyu mauya ne wazukuru wenyu aiwa hanzi wenyu ngerenyu wazukuru wenyu watogora taona kuti munofuata mutongeki tazona nhasi munotongeka munozviita vanhu vanosikatongeki nhasi muri kunoka apa makatobvisa nemari kutobvisa nemari kutoripa nekuripa hapana ba Israeli chakaitwa imba yakatengwa nemasabhesi uko ndiri kurara mumvura ndinaiweni mambo ndakanyarara chinyambembe chichiitwa mambo ende chinyambembe chakazoitwapo chakasimba asi ndiurara mumvura wazukuru wangu wake ndowangwakuita asana kwamanganira bawa tsukuru wake ndondaizwa chinyambembe chinyarara ibhozi mumonyi ndo zvaiita saka musamboswerarai mumvura ndo zvamunoitawo kana isusu tafa nyaya chaichaiyo apa kava sekuru nyaya chaichaiyo kava hapana chiro baba mhando yakungotandara neni nhasi hapana inogona kuti nyaya hapana because yayekwanyagomo yeunyaupembe kuendesa unyama hana chekuita neyekwanyagomo kana neunyaya yeunyaupembe asi ndeye wapumwa uyu mwana wangu hatinei nezvekwanyagomo hatinei neuzukuru hwose hunotaurwa apumwa mwana wangu kuti muroi izvo unyaupembe ndakumbira takanoti zvimboswe pasaidi asi titarise nyaya yekuti wapumwa akapuhwa nemari yefumba muromo kunyarara vanhu vari kupumhanaka vari 2 hapana mwana wanyagungwa uyu hasinyagungwa vanhu vari kupumhana mukati menyaya iyi ndovana matiza nanasaunyama wananyagomo havatorimo mukati menyaya iyi inini chandokuedza kubatsirai sekuru ndechekuti yes kupumhana kwadii kwaitwa hatisi kuzviramba vanhu wadii wapumhana handi pandazoonawo kuti sekuruka kuti pamwe pacho pamuri kurasika manje makatumirwa $31 yeadmission of guilt ndobva maitambira ndobva maenda kunota cash out ndobva maya kushandisa mari iyoyo kuya kuno kudare handizvo dai mamuri aggrieved munodai makadzosera $31 kwayakafa amirai sekuru maifanira kunga makadzosera mari yechii $31 yechii yemunhu moti nyaya ichazonegadzisa kubi kumberi totiuya muno mutochitiraiti nyaya yakamira yakadai kana makutoti imimi $31 makatora handiti kutora kwamakaita $31
kwanga kusina needs yekuti munge muchiuya futi kupi kuno, because kwandiri $31 is settlement, because ava kana vanga kutaura kuti ndakatozimbudzi 4 ndikachema ikasvika pa1 uyu wacho ndobva atoitambira mari yacho yembudzi 1. It means kuti wakatodii, wakatotambira wakatopedzerana. Bati ndizvo here kuti tinotuka munhu kuti murowe tizomba mari tizozi nekuti mari yamaishandisa. Mari yekuendokesha inenge isina kunyorwa kuti ndengozi here kana ndedoro here kana ndemabhazi. Nyaya yemari yemuekokesha cannot be used in a court of law kuti yakabhadharwa for this purpose, because uyu dai anga achida hake angaikwanisa anga angoya muromo angotaura kuti ndakatomba $31 yekuti shamwari ndaumwe kokora wozwa ndinetsa, because there is no accompanying audio or statement yekutaura kuti mari yandakapa yanga iri yechii. Saka right now imimi neni sekuru mari chaiyo $31 yakapinda, the reason, the purpose for the payment wakapana mari vari tu ndovanodii ndovanoziva. Imimi neni hatidii yakuuya kwamuri achitaura ivo handiti yayekuda kuti kusaidi kwake kuite sei kunaka. Uyuwo zvari kutaura zvazvo kuti kusaidi kwake kuite sei kunaka, but it will end the end of the day muri sekuru nechii nemuzukuru pamberi apa. You need each other. Those are the you need each other. And ngatisagure ukamaka nenyaya yemari. Ndikuti inini chete chandoda sekuru rechekuti sekuru ichi chakakanganisira. Kana muri kuti imimi uyu ataura uyu Nyagumo akati ndakanunudza dziwo ramai nevana achiti wana wachiti mai muroyi Andrew akasaitawo kuti kutone mawitness wananhingina wanga waripo Andrew ende adaro hatikwanisi kuzvitaura kuti zvari kutaura ishokwadi kana kuti ichi manyepo, because takatisiri takatisiri. So it's now wedzani rauyu neupi neuyu kuti ari kutaura chokwadi ndiani pakati pavo. Kana ine nyaya yekuti yeuroyi inini nyaya yeuroyi which kana kuti act inotaura kuti hakuna chinoti uroyi, asi kuchiwanhu toziva kuti uroyi urichi uripo muri kuroyana mutoziva kuti muri kuroyana. Asi solution yedu yekuprova kana kuti yekuzviclear kuti munhu muroyi here kana kuti asiri muroyi, vanhu vanobuda panze apo woenda kumaprofita kana kuti woenda kun'anga munhu wodi wokiliwa kuti hausiri hausiri muroyi. Because inini pache zvangu personal handikwanisi kukiliya munhu kuti uri muroyi here kana kuti hausiri muroyi, handikwanisi zviita. Ende uyu kana akataura kuti uyu muroyi handiti the onus is on here to prove kuti sei uri kuti uyu munhu chii muroyi. If she fails to prove now kuti munhu ichi muroyi ane mhosva kwatiri customary law yekuti wapuma munhu asina uroyi. Taitaimuone sekuru zvadoza pa handingamuona sekuri mamusipo handiti ndabvunza ini kuti mukitchen vanhu vese vanga vari mukitchen ndiwanani pakaitika this fracas vanhu vanga vari mukitchen ndiwanani imamuripo handiti besides me muri 2 wamwe wanga varimo ndiwanani. Yes, vanhu vanga vari mukitchen mamusina vanhu vekanyambo inini mufamily ndandiri 1 ruzhinji rwanga rurimo nderwechechi yamanyabhomo ndo vakanga varimo vazhinji vacho kuchechi kwavo mamusina vanhu ndati vanhu vanga varimo mumba mukitchen ndiwanani. You just give me names. ndewechechi aiwa church is not a person.
andingamuona sekuzvakuda kuti ndikuda vanhu vanga vari mukicheni watitaurira kuti muchikicheni izvi zvakataurika here kana hazvina kutaurika ndoka ndiri kuda ini vana mai vemvura vachitwa nani waripi kuda vanhu vanga vari mukicheni vana mai vemvuri varipi akamubona tiri kuda munhu anga arimo mukicheni ndiye anototaurira zvakaitika noti vanhu vanga vari kunze kwete iweyo even Maria makazotosangana kunze vana mai mvura kakwamudaenda kogesa vari kutangwa mamusisina vanhu vakanga varimo vekuchechi kwavo handivazivi vamwe vanobva madzisi vamwe vanobve handina ndinoziva baba vanhu vanga vaino ane zvakaitika vanhu vanga varimo mumba ndovekuchechi kwavo handivazivi ndoko vanhu vakanga varimo mamine vakadhisaisi vanga varimo asi papakashaya witness irikuneka namari arutaura kuti chaitika kuzokusha zvinonetsa kuti chakamira agone kuuya nechisiakatanganisa hapana chinojasta chitiri chakamire munhu akutaura izikuita maataura kuti ndakanzi hakuna umwe munhu akugona arigona kutaura saka mazwa chakamire kwainge ataura yaiai yakuta kuti netogadziriswa kuti mugonogadziriswa kugarisana zvakanaka kana mazokukatudzana kuti nefutai ngapazoke paine bana kana umwe musi munodai kuti mabekatobata pafoni kenyu makarekota pamwe kai kutobatsira bcause zvine kuti mumire mega imi iti ndakapumba handiti nekuchechi wanga uri mawakauya obvious kuchechi handiri mukona saka nyaya yakadaro kudare saka vanonditsikidzaire kuti ndisaende komangara saka zvakudidzvinyirira vakunditsikirira pa izwai zvanotaura ndikuti orit ndipei $31 iyi ndidzosere vanhu vakakupai $31 neni proceed mokwira pamusoro $31 yamakatumirwa neni nyaya iyoyo ndati kana musiri in agreement handiti ndipei $31 yamakatumirwa handiti nyaya yenyu mokwidza kuti musoro todzosera vanhu va$31 yavo hatigoni kudzosera because yeevidence yedu kwatinoenda kwacho hatigoni kuvadzosera garai pasi alright iyi nyaya yakai inini ndakaita saka one there's no witness handii yekuti inini pakataurwa nyaya indatiripo hapana munhu aripo handi saka nayakadaro manje handikwanisi kuti nditi iwe ndotaura chokwadi kana kuti iwe ndotaura chokwadi kana iwe uri kunyepa kana kuti iwe ndori kunyepa handikwanisi izvozvo because inenge ichida kuti painge paine munhu ari kutaura zveswa izvi ndakazvinzwa ndakazoona ndakazvinzwa ndakazoona handiti yes mari yakatumirwa mufoni handiti asi yatumirwa mufoni handiti
kuti kwandiri rini taundi yange iri yechii moza ndisandambona munhu anoripa ne$31 then kuripwa ne$31 iwewo munhu wazi kumuroi woripwa ne$31 utambira $31 no to me ndikuti yes it's evident yekuti wakatumirwa mari but chandandi kufunga ininika kwakuri kwekuti as long as pasina umbowo hwekuratidza kuti zveshe mashoko ayakadii akataurwa kana kuti zvinhu zvakadii zvakaitika chingoendai mogare zvakanaka morega kuendana morega zvamuri kuita kana musina kufara kana musina kufara vokwira kupi mberi munogadzirise kupi but tiri kuona kwandaita nyaya chaiyo mune tumwe tunhu twaitwa munoitirana twamuda kuunganidza kuti mugadzire nyaya asi nyaya chachapasina then you want to come here and use me kuti ndikugadzirisirei tunyaya twenyu no endai mogare kumba zvakanaka. It's so unfortunate kuti pama muri kuitira zvinhu muri kutoitira parufu ambona uyu anosumuka uyu ona tiyo ndaona uri kusumuka uchipinda uchidzoka atiti to me zvazvinomutaurira nezvokuti mai ava namai ava wagara wasikawirirani baba why asina kutrasta movement yemunhu kupinda nekubuda why akaita suspicious nemovement yemunhu nekubuda munoratidza kuti kumashure uku vanhu havakutiwa wagara havawirirani muona mapedza kudaro handiti uyu ari ndakagarirwa handiti ndakaputwa machii misodzi ndikagarirwa kumakumbo natarisa guu wakauraya handiti nduti akazoona ndiani saka iko tumiya yese yani kana ruka kanzi muruka mechi ngadzira uruka mechi ndagadzira mina mechi yacho inozopera musheri mozozimba zvakabeko ndazata azvizwe ruka mechi wati Ati